muri yeZimbabwe aiwa vanosonjamisa vanga vakati zi vanga vakati mwi vakanyarara vanhu vasingazivi kuti vari kupi. Asi muri yeZimbabwe aiwa mumazuva akapfuura tangoona vachingoapia paZambian embassy muri yeZimbabwe aiwa vachinofambira nhau dzekuno aiwa nyaradza nyika yakafirwa navice president wavo muri yeZimbabwe. Takavatoona vanosonjamisa vanotaura kuti aiwa vice president ndaitolinga navo, asi pakutaura kudaro pane mashoko akabva vataura nhau dzemuZimbabwe aiwa nyaya vatomboiregeri nyaya yemaelections muri yeZimbabwe. Zvanyatso kuratidza kuti pane dzavari kufambira, pane zviri kuitika mubackground nokuti atombozivi kuti vari kumbotemba nei. Tisatambopinda mumashoko aya nokurudzira aiwa chibva wasubscribe ulike utanga the bell icon tombochona mabhitsi andokubva pano paZnews Live nokuti vanosonjamisa mashoko avakataura anopostwa paZFM stereo panyorwa chinzi 2023 election not yet concluded. Barely a day after SADC refused to be drawn in a conversation around the 2023 Zimbabwe elections outcome, opposition politician advocate Nelson Chamisa says many people think that 2023 is done and dusted. Far from it. In fact, it has not yet been concluded. Chamisa contested the 2023 under the TSHABANGU Zimbabwe ticket and a party that he has since resigned from. Muri yeZimbabwe ndo mashoko aitaura vanosonjamisa kuti kunyange undisisimo muTSHABANGU asi nhau dzemaelection emusi 2023 emugore 2023 aiwa haasati aenda, haisati yavhagwa nyaya iyoyo, ichiri nyaya iri kutofambigwa muri yeZimbabwe aiwa. Chimbotudzei mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko anoitaurwa aiwa nemutungamiri weBlue Movement vanosonjamisa. Pine mucomment section medu mubotudza munofunga kuti kudii pamusoro pematauro avo arikutaura kuti aiwa nhau yemaelections ichipo. Pine mucomment section medu musangana kusubscribe kulike kutonta on the bell icon tomboshana mabhitsi andokupa pano paZnews Live.